Prophet Passion Java vashoropodzwa zvakanyanyisa zvichitevera chiprofita icho chisina kuzadziswa pamusoro pavaapostoli Paul Mwazha. Muna 2024 gore rakapera, Java akafanotaura nezvekufa kwemutungamiriri weAfrican Apostolic Church Apostora Paul Mwazha. Mumashoko aJava aakanyora pasocial media echiprofita chake akanyora kuti, ndaona kuenda kwaPaul Mwazha achienda kunashe. As the year draws to a close, I saw the departure of Paul Mwazha going to be with the Lord. Kukereke yekwaMwazha iyo iri muZimbabwe, ndinokukurudzirai kuti munamate nemoyo wese, kuti muve nerugare uye kubatana mukati memadziro ekereke yake, nekuti ndakaona chiratidzo chekusawirirana uye kupesana pakati pevatungamiriri vakuru, izvo zvichakonzera kupatsanuka kwekereke. Kukakavadzana kwekutora chigaro kuchamuka. Namatai, pray for wisdom and guidance, love, forgiveness and unity to prevail, that the church may continue to stand. Aya mashoko aProphet Passion Java ayo avakanyora gore rapera muna 2024, iko zvino tave muna 2025 vachiti vanhu vanamate, vachivakurudzira kuti vanamate sezvo Apostle Paul Mwazha vangangotogwa naShe. Iko zvino tave muna 2025, asi Apostle Paul Mwazha remains very much alive, leading to public outcry and accusations. Ayo ari kulebula Prophet Passion Java kuti he is a fake prophet attempting to mislead followers. Vatsoropodzi vanoti chiprofita chisina kuzadziswa chakadai chinoderedza kutendeka kwevatungamiriri vechitendero uye chinokonzera kusava nechivimbo pakati pemabelievers. Kuti mazuvano kwaane ma-fake prophets. Supporters of Prophet Passion Java may view this as a test of faith, while skeptics call for greater accountability and discernment. So ini ndinoti zvinogoneka kuti minamato yevatendi yakabatsira kuti vaMwazha vararame zvichichinja chiprofita ichi. Muri Zimbabwe muneiono sei iyi?